Nyasha zenyu zinesu, zinesu. Nyasha zenyu Jesu, zinesu, oh, zinesu. Ndiye murorere uyo mwanangu Tanaka. Wafunga kutunzira chembere. Ai mwanangu inyasha zimwe nyasha zacho dzinotiromesa nebuka. Mbuya Avo waona kutimbotangira ipapo ndakutombopinda pachichupo chamai vako. Ninyaya kuti amai vako ari kuimba gospel havatarisiri kunge vachitaura zvandiri kutaura izvi. Chirega ini ndichivamiririra ndati Mbuya Ava wavanhu ngepi nhai mwanangu. Anasisava ndotaipi dzemubhawa. Sisava vari kundipa bhawa rekuchitungisa, vari kundipa merek vibes, vari kundipa kuchituru. Ya sisava vari kundipa kwafatso ya pacharewa vari kunyazondaidza kuti vanotengesa. Sisa wakatengeserwa wabva watora girlfriend yakutengesera bonde kuti ichiita mwanangu. Vasikana veusiku ava havachidyi kuitwa vasikani vemubha. Miti yemusango ngaigare iri musango imomo ichiita unyakarwa unyakanyaka. Naye watitidiko neurera watiunzira uyaniki uri uyu imamusi kuzvona maziso ari kutadza kuvhurikana. Kakatoibva nebroko kakatoibva nemutoriro. Naye wari wana kupiko ureri naye mwanangu. Mwanangu unotidarireko ene unoziya ivo vanozviziyera asikana wako kuti unoda special gear. Vanoti mwanangu nezvekuti kana vanhu vauya vekunzi ava vanofana kuziva kuti dzinomboti dzinomborasika vanoziva mwana kuti dzinombojamba fenzi. Vari kuzviziva here vasikana ava mwanangu kuti dzinombokanganwa kuti dziri mumbureni. Jamba jecha dzinombojamba jecha. Tomboti chawana mwana chogonzwiko zvino iri hure rako iri richazvara here. Vazhinji vakabvisa zvaunoona mwanangu mahure aya anokochonora mimba nezvipeneti, vanokochonora mimba nemakroshi kana nemanitisi avo ekurukisa. Tumbusoni dzavanizi akasenga tumbusoni makuva watitodiko naye mwanangu. Saka ndiwe wafunga kutunzira kana kuti ingori content. Kana iri content correct asi kana isiri aiwa uya timudiwa. Kai futi uneka mukatsika kako kaunombondipa so kaneke kamagi magresi kaneke kamaderini. Wakada kurerekera uko ya una kurerekera chaiko wakada